Madzibaba Veshanduko was remanded in custody to Tuesday 28 October 2025. Yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupa now ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ndine update yamakamirira mese kuda kunzwa kuti chii chazoitika kuna Madzibaba Veshanduko. Yes, of course, vapinda mumatare edzimhosva, vapinda vachinoonekwa nyaya dzavo dzichiongororwa, bail hearing yanga iri kuitika. Saka apa iko zvinezvi nyaya dzacho dzangoprospondwa. There is one thing that I want you people to know kuti muri kubvunza zvimwe mubvunzo, tione mapictures aMadzibaba Veshanduko vacho tione kuti vakarohwa sei, because inini chandiri kungonzwa ndikunzi he is in pain, vari kurwadziwa, havasi kunzwa mushe, vakadzvonya miri dzavo. Ndakandabvunza umwe munhu anga aripo paground ndikati ndokumbira kana kurina kana video ravo chipinda zvikanzi no, panga pachirambidzwa kutora mavideo pakoti pavo panga pakliwa vanhu. I don't know kuti chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo ipapo, asi information yandingangokwanisa kungokuudzai ndeye kuti he is alive, vari kungonopinda pamukoti vachibuda seizvozvo, but process iya yatotanga. Zimbabwe ndo maitira avo zvinhu, ukangoenda nyaya yako yangotongoeka 1 tonzi yatopera. No, bail vamwe vanokumbira mabail vachipuhwa, vamwe vanongoti akaenda akanotaura nyaya yake ikatongodai so the likes of machina ya kana muchiri kumaziva vekubatwa vari muHICC Rainbow Towers somewhere there. Yes, vakabatwa vachirowa, ati guess what happened, vakabatwa vachirowa zvinodhaka ndobva vabuditswa. These guys manje kungonzwa kuti iwewe uri kuda kuita nyaya dzako zvine chekuita nemusangano so atoma 1 uri kudaidzira kuti hausi kuda 2030 vanhu takataza ndiwani. Imwe nyaya inokwadzisa kuZimbabwe kuti uri vanopinda paground, varume vane zvivindi ndo vanenge vachitoda ivavo. Varume vanotaura pasocial media havanyanyi na basa nausteric, asi varume vane zvivindi zvekuti toda kupinda paground titotanga ndo vanenge vachimhanyiswa stereki ivavo. Because anenge achitotaura kuti munhu influence iripo, like ukatarisa Madzibaba Veshanduko pese paitwa marallies ekustripusi kana uchi vaingoti vangosvika paground so vanhu vatozara, rally yakutotanga, joy yakutotanga, vachiita zvavaita zve, vachiimba, vachitanga vari kuyeresa vanhu, vachiti kudzika padhimoni ZANU-PF, zvinhu zvakaita zvese zvezve. Pane pakapiswa imba yavo vaitsvagwa futi, but havana kuzokwanisa kubatika. Saka nyaya dzacho dzichanetsa apo kuti let's hope macharges avari kutsvagwa nawo haasi 2, nyaya dzacho hadzisi kuzobatanidzwa because pachanetsa. I don't even know, because yavakabatwa nayo izveso ndandiri kumbotaura neumwe certain lawyer achitaura kuti iyi haisi nyaya yekunzi munhu ari kudistribute maflyers. Hakuna mhosva yakadaro yekuti nemusoro yekuti tingatoti munhu adistribute maflyers, because maflyers acho ari kutaurwa nezvawo, haana kuti vanhu ibudai mende kudemonstration, but maflyers akangonyonzi no to 2030 abhasha zvigananda chichichichi ndo nyaya yacho yanga iri papa. Saka hazvina chekuita nedemonstration yaidedzerwe yekwana Mudharageza iyi. Ndo manzwira andakazviitawo inini necertain lawyer anga achitaura nini achitaura kana iri nyaya issue yeyo, don't worry about that. But ndichazodzoka ndichikuzivisai kuti zvazofamba sei. For now ndangoti ndingo update kamuzi vanhu makamirira kunzwa kuti chii chazoitika kukoti. Nyaya yaenda mberi 28 tosangana toonesana kuti chii chazoitika. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say